to sacrifice. Ndibvumirei tidzokere pana Mateo 25. Mateo 25. Hatisi kuerenga yese, inyaya yatinoziva inotaura wasikana vane guna. Handitika tikambotofamba pairi mumashure apo tikaonesana zvimwe zvezvakawanzika zvayo zvokuti tiri vanani muchiprofita chepabhaibheri sekapoka kaduku kutaura High Sabbath Adventist Church, chechi isina chechi, kereke isina chiwako, asi inoumbwa newanhu vari tumapoka nzvimbo dzakasiyana siyana dzepasi kuti zvigonzi little flock yaMwari. Mateo 25 ine chiprofita chemurume anodanidzira kuti hecho chikomba chouya, budai munosanganirana nacho pakati pousiku. Type kana ichisanganirana neantitype, mumvuri uchisanganirana nechaunonongedza. Murume anodanidzira shoko rokuonekwa kwechikomba pakati pousiku, wamwe wese wanga wakamirira wawata warara. Type iyoyo ine antitype yayo mu High Sabbath Adventist movement. Ndisu tine shoko rinonzi romutumwa wechina. Shoko romutumwa wechina ndiro shoko rokamurume ikako kasina identity. Haataurwe bakuti murudzii. Wamwe waizoti kana ukanga uchiverenga muzvinyorwa zvinera unonzwa pachinzi chakati mwana wanhingi ndiye akaita chakati nechakati. Zvino apa pana Mateo apa, Kristu kwete noupenzi anosiya identification yemunhu uyu kunze kwenyaya, ongoti zvino pakati pousiku pakawa neizwi reunodana richiti hecho chikomba chouya. Haatauri kuti ndiani, because this was a future church without an identity ingatarisirwa newanhu. Kapoka kadiki kanezwi reunodana pakati pousiku, when everyone else is spiritually asleep. Wanhu wese warara, asi wari wakadzi wakakwana, kutaura virgins. Amen church. Murume uyu kana ukaziva nhoroondo yemichato yaiitwa kuEastern world, nekuti nyaya iyi iri kuEast kunana Israel uko, unonzwa vachinzi murume aizodaidza kana kuti aizoita basa. Tine shuwa yekuti murume, but you can say mukadzi kana uchida, because that same person anorepresenta church ino shoko rino noise pakati pousiku, wamwe wese warara. It's a very disturbing message, asi iri iyo message iri kudiwa nevese vese kusanganisira newakarara wacho. Ukabata zvakanaka. Murume, because bride groom chirungu ichi mukwambo chikomba chaizotaurirana neherald, pari kufamba zvakanaka, nomunhu ainzwanana naye kuti iko zvino izvi ndapfeka ndaita zvese ende michato yacho anzi yaitwa manheru, going into the night. Urikubata zvakanaka. Saka magadziriro ese aiitwa roenda zuva kusvika chikomba
mukwambo akwana asisira zvese zvarongeka ozoti kune muchinda uyu waanonzwanana naye pabatei zvakanaka. These have a relationship. Murume ari kunoroora nemunhu anozofamba pamberi, munhu anoita somunyai wake, muri kubata zvakanaka, aizofamba pamberi peari kunoroora, watotaurirana kuti set zvese zvaaseti chienda iko zvinezvi because I'm right behind you. Muri kupanzwa zvakanaka. Saka uyu asaingomukira ototanga kudaidzira kuti nokuti ndakanzwa kuti wari kuchata nhasi saka dzandafunga idzodzi idzi zvatoita. Waitanga wanzwanana. Uri kubata zvakanaka. Uyu otaurirwa confirmation kuti zvedi ndasisira ndaredi saka iwe chienda pamberi pangu. Saka uyu aizoenda aine simba romunhu wamutuma achiti muchatouye zvaitika, mukai munomugamuchira mukwambo ouya, because ane confirmation yemukwambo kuti zvanzi chienda unoti ndakuuya. Haleluya. Pachiprofita type iyoyo ndiyo yekamunhu kanofanana neizwi rounodana murenje kuti gadzirisai makwara tenzi wanouya. Ari kujeka. Munhu ane connection yakasiyana nemadzimai akamirira. Haleluya. Nomukwambo. Pakati pake nomukwambo pane nyaya dzavanotaurirana pasina madzimai akamirira kuonekwa kwemunhu mumwe cheteyo. Maribata zvakanaka. Neimwe nzira zvirimo mubhaibheri zvatinoramba tichipikiswa vanhu wei kuti imi maziva sei mega zvirimo muzviprofita kuti tenzi Jesu Kristu sechikomba ane connection, not nokuti we are special in any way, but he is special in all ways. Dzekutipa zivo nenzwisiso isina kupuwa wakamirira. Uye wakamirira vanomirira machechi all the time kana vari madzimai. Muri kubata zvakanaka. Saka tine message inoramba iri ruzha kumunhu ari kuda kubatwa nehope pakati usiku, because iri kuti chimukai munomugamuchira, iwe apa dzanza akuda kuita dzokurovedzera nekurovedzera. Ari kujeka here wana waMwari? Handisi kuda kutaura zvakawanda, ndiri kuda kuti timbodzokera pana Mateo 25 ndionese message yanhasi, shoko ratapuwa natenzi ranhasi. Harisi kutaura bazvemurume uyu zvakawanda wanda, but riri kuenda panonzi midnight, pakati pousiku. Handizivi kuti mungaitumidza muchiiti chii sermon yacho, asi ndirida kuparidza zvopakati pousiku. It's a midnight message. Amen, church? Verse 6. Mateo 25 verse 6. Pakati pausiku wakanzwa mheremhere, chikomba chouya, budai munondichingamidza, mumuchingamidzei. 7. Zvino vasikana vose wakamuka wakagadzirira mwenje yavo. Vari kujeka. Mapenzi akati kuna wakachenjera, tipeiwo mamwe mafuta enyu nokuti mwenje yedu yodzima. Pari kujeka. Ndiri kuda kuti ndimbomirira ipapo, nekuti handisi kuda kufamba naMateo 25 wese zvake, ndiri kuda kufamba pamessage yemidnight. Ndisati ndasumudza zvandoda kusumudza, zvimwe zvatichanobura mugapu rezvinyorwa zvinoyera zvakapuwa murandakadzi Mai Ellen White. Ndiri kuda kuti nditi tine chimiro panapa chiri kunongedzwa neBhaibheri. Amen, church? Chiri kunzi kwakange kwa pakati pei
pausiku. Pakati pausiku rujeko rungani kunenge kusina. Muri kupaona ka? Naturally kunze kunenge kwakadzima. Pari kubatika zvakanaka. Rujeko runenge ruriko munotoitawo kubatidza murimi. Pari kunzwika here? Nengari yekuti midnight pari kunzwika zvakanaka. Hakuna zuva ndibatei zvakanaka. Ndiri kufamba pazvinhu izvi nomweya waMwari. I pray God Mwari wandipe simba rekudzora ndangariro pazvinhu zvawarowedzera muhana yangu. Usiku hune rima. Pari kunzwika ka? Kana kwakasviba somutoo iwowo kuti kunzi kwaoneka inyaya yekuti pane waisa effort kuti kudzingwe rima. Pari kuchekera pano. Amen church. Asi benzi baKristu kana achitaura somuenzaniso. Dzokai pamashure zvishomanani pana Mateo 24. Mukaenda pa 24 ipo paya vesi ya 15 inozotaura kuti mukazoona nyanga dzinounza kuparadza zvichidiyamira panzvimbo isingafanira kudii. Izvo zvine chekuita nemishonga iyo yemashure iyo yakaitwa maexperiment ayo ane mRNA synthetic chipingai. Andipo pane nyaya yangu nasi. Pandiripo kuti zvakaitwa izvozvi. Saka zvanzi mukazoona izvozvi nyanga dzinounza kuparadza yamira panzvimbo yasingafanira kumira. Pane shoko rinozotaurika rine chekuita nousiku. Asi ukasazvibata hauzvizivi kuti zvakakonekitana. Zvikanzi anodini? Anoita sei? Anonzvera ngaadini? Ngaanzwisise kana ngaacherechedze. Have the ability to recall zvinhu zvawaverenga because zviri connected. Muri kubata zvakanaka. Saka iri kuti anonzvera ngaazonzwisisa neimwe nzira zvinhu kana kuti nguva inenge naturally dark. Kunenge kwaane rima such that kuti paoneke urutofanira kutokwenyera rambe muchisi kuti pagooneka. Muri kubata zvakanaka. Saka Kristu ari kuti mumazuva ekupedzesera chitendo hachisi kuzozvibakira pachacho, kunenge kwausiku. Iwewe kana uchinzvera lighting the light. Muri kubata zvakanaka. Kukwenya muchisi. Zvakanzi wakwenyera zvachose anonzvera ngaacherechedze because hakuna light riri natural panguva dzacho midnight, but kuti uone inge uri unocherechedza because kune rima. Muri kupaona zvakanaka. Mukazoona tichitora mhiko dzedu parubhabhatidzo dziya. And did it now, my Sabbath Adventist vows pa baptism. Ndinotenda kuti Bible izvi raMwari rakafemerwa naMweya zvichidaro uye ndichazonge ndichitora nguva yekuti ndigorinzvera. Handii ndo zvatinopika pakuda kubhabhatidzwa. Nyaya iripo inosunda zvinhu izvozvi inawo yekuti tiri message kana kuti tine message iri pakati perima wanhu wese wachida kurara, iwo wachiti wakamirira chikomba chinouya. Hakuna makereke kunze uko isingazvizivi kuti Jesu ari kuuya, ende achiuya ari kuuya kotora wakanaka. Saka muchizonzwa pachiimbwana napo Jesu anouya kotora vatsvene wake. Inawe yekuti madzimai makereke ari kuzviziva kuti chikomba chiri kuuya, but dzanguva dzehope because it's naturally dark. Spiritually kwaane darkness. Kwasviba saizvozvo tenzi Jesu nouzivi obva ati asi panguva yache anonzvera ngadini.
Mapisare ma 119 verse ya 105 yobvati ichi chiedza chomuviri wangu ichi ndo mwenjewo patsoka dzangu kutaura bhaibheri. Murupaona zvakanaka. Saka kuti uri wega wega haapabati zvakanaka. Wega wega nokuti murume uyu unodaidzira uyu hakuna kunzi kwakawana mazvi akadaidzira kuti hecho chikomba choya. Munhu uyu mumwe chete munyai watenzi ari kufamba ari chinyi ari ega pakati pemisha ine vanhu wabatwa nohope iwo wakamirira. Pari kujeka. Saka uchifamba pakati pousiku uine basa rakakosha zvakadaro, kana uchida kuita mutumwa munyaya yakanaka unofanira kunge une zhenje rekubvenekesa pauri kuenda. Svikanzi anonzvera ngaanzvere se. Ukaona zvakanaka. Tine vanhu vanoita pfumvu yokuti isusu sema Sabbath Adventist sei tiine zvokuverenga zvakawandisa. Moto wacho ufanira kungoramba wakabaka. Because muri kutsika pane rima. Hamugone kudaidzira kuti icho chouya potyo murima. Ndiri kuparidza inonzi midnight message. Hallelujah. Iri kuti panapa wasikana wose wakamuka, asi wamuka mukumuka mune kuzoona kuti pane zvisipo zvataenda kuurara tisina kunge takagadzira. Muri kuona zvakanaka. Izvozvo rega ndimbozvimisa zvakadaro. Pari kujeka. Ndokuti ndikaramba ndichifamba ipapapo ndinogona kuzopotsa patiri kuda. Ini ndiri kuda midnight. Ndiri kutaura nyaya yopausiku. Ndakamboparidza yainzi nyaya yapausiku kwadandara uko 2012 pakarara tete wangu Dorothy. Ndakawa nenyaya yainzi nyaya yapausiku. Muchaitondera? Tikabata vaTesaronika wokutanga chapter 4. Ndiri kuda kufamba pakangofanana ipapo, but handisi kuenda kuna vaTesaronika iko zvinezvi. Ndiri kuda kuenda pakati pousiku. Chinonzi pakati pousiku muzviprofita zveBhaibheri handi 12 midnight watinoziva uyu, asi idarkest hour mune zvechitendo. Ndepakasviba. Vanotaura ndakazonzwa vachitoti hanzi rinonzi rima rani ratondondo. Hameno zvinoreva izvozvo, but irima rakatsitsikidzana riri kuda chete zvikuru sei kana uriwe munyaya watenzi kuti unge une chawakabatidza kuti paunodeedzera unge uchitooneka nepauri kutsika kuti uyo maona zhenje iro. Kana ukariona uri mumwe wemadzimai anga akubatwa nehope, unogona kuriona ari mairi kana kuti riri madziviri sekuti hope dzine dzakubata, but ukabokonya unogona kuzoona zviri ndani. Ndiripo kuti kana tenzi wachiti midnight pakati pausiku muchiprofita zvinorewei? Ndopa ndokuzvinetsa napo ipapo. Handisiwe kana pakamboparidzika kumashure kana makambodzinzwawo mharidzo dzekuti mufundisi unoti nhasi ndiri kuparidza midnight. But ndoda kufamba pakati pousiku. Nyaya yepakati pousiku iri yemunhu ane shoko ratenzi, kwete pakati pousiku pokokwira mapere kofukuta vanhu. Ndakanzwa kunzi kuno waroi ndo zvavanoita.
anzi wanokwira zvinhu woenda koparadza vanhu. Isusu hatisi kufamba ipapo, ndiri kufamba pamurume ane mwenje achidaidzira raJesu Kristu, nokuti wanga wataurirana kuti zvaita. Muri kubata zvakanaka? Ndisati ndaenderera kumberi ipapo, akasvinura ane mweya waMwari, unogona kuzviona kuti ichokwadi kuti mai White wakanga wanazvo kuti mumazuva ekupedzisira kune inonzi Little Flock, kapoka kadiki kane simba rekuzopuhwa nyaya yekuuya kwaJesu Kristu. Story time setting, but iri nyaya yekuti wanenge wakataurirana nomunhu ari kuuya. Rukabata zvakanaka. Zvino ukada kuparidza rakadai so, vanhu vanotanga kuti mazonyanya kukosha imimi ingava tiri kungotsva nezuva tese pachipisa panze apo. Chokwadi takatofanana zvedi hatizvioni tiri nani kana kunani zvako. Ukaona uchine chitendo chokuti unotarisa mavhesi mairi matatu wakuziva kuti ini tori naniwo pana ana aningi, chitendo icho chichiri toda kutobatsirwa. Uchiri kutorwara ende uri kurwara competition kana kuti strife kana kuti pride, because unenge uchizviona sokunge uri nani pano mumwe. Chitendo hachinei nekuzvipimanidzana ningi kunze kwakutarisa Jesu Kristu. Ende tikatarisa Jesu Kristu, chero tiine mavhesi 49 kana 79 kana 777, unozviona usina kukwana. The more we look at Christ, the more we see our unworthiness, nokuti zvedi hatina kuperera pana Jesu Kristu. Saka chitendo hachisi chokuzvienzanisa kana ndiani, but ndiri kufamba panyaya yomurume akanga akafevhwa naMwari zvokuziva timing yekuuya kwechikomba, because wanga wari in constant communication nekugunzvana. Haleluya. Zvokuti dai pakange paine mukadzi pa10 waye akangozvibatwa nazvo muhana make kuti regai ndopikisa murume uyu kuti iwewe unozoti akuuya iko zvino izvi isusu takukotsera wega wega wazvinzwa nani. Tingadai tiine a different version yechiprofita mubhaibheri, but tinotaura kunzi wese wakamuka wachitomutswa neizwi remurume, pasina kana nomwe chitaura kuti false alarm ari kuti nyepera, because wakanga wachitenda kuti chikomba ndo chine nyaya idzodzo. Haana kuzviwirira munhu. Ndizvo Little Flock mumazuva ekupedzisira. Chero ukaverenga bhuku rakanzi Little Flock, A Word to the Little Flock mu Spirit of Prophecy, rine zvinhu zviri kufambika chete pazviri nekapoka keHigh Sabbath Adventist movement. Izvo zvakange zvichifanira kuti yaifanira kuita Little Flock is this bigger flock inonzi Seventh Day Adventist, asi yakasarudza kuda kuwa Laodicea instead of Little Flock. Little Flock ndiyo inoziva kuti hazvina kunzi musine nguhausikana. Imi munofunga Jesu Kristu anga dzakaragadzika imimi kunzi nababa wake wari kumusoro kudenga, Mwari watonamata ane mutsa wakadaro nokunaka zvakadaro. Mangwana mwanangu unofuma uchidzika iwewe, rukuenda pasi kutora vanhu waiwai autoti ndizvozvo baba, kwamunonzwa kuchinzi hakuna usiku hakuna Jesu angadai asingazvizivi. Vakomana ingachere isusu kana patotumwa nababa wedu ava anotogara akakutaura kuti shava ndichada kuzokutumaiwo, ndiri kufungidzira kuti unondibatira nyaya yakati paHarare, ndiwo chine tsoka dzinenge dzaka mukandiwingare chiti mangwana ndinokuudza kuti ndine programu achingwira nekuti zvinenge zviri zvamukira mumakumbo. Denga harina kudaro. Haasi Mwari weSecret anoiga zvinhu kune mwanakomana wake. Tenzi akanga asingazive musine nguva ari munhu pakati pevanhu mumashure umo paakararama mumastriti eNazareti, kuitira kuti asazove nemuedzo wokuti akuti vanhu
nditendei nekuti ndakazvipuwa naBaba kuti ndichadzoka musi wakati, kana mukaramba muchazondiona ipapo zvemashuwa senge zvinoita munhu kuti anoda kuseenzesa simba nezvisirizvo. But Kristu akanga ari munhu mbawano, akanga akapfawa akatiwa muna Baba, haana kuzvinetsa nekuda kuziva zvekuikoko, nekuti aiziziva kuti zviprofita zvichazadziswa, kuti kana achinge azadzisa zvaakatumwa achadzokera paruoko rworudyi rwaBaba, kuti ruoko rworudyi ndiko kuti tenzi i-right hand man yaMwari. Hakuna right hand man anochengeterwa secret yakadaro kusvikira zvasvika, nekuti wamwe chete muzvinango nemukufunga. But ndiri panyaya ye-midnight, ndiripo kuti chiiko chinotaura kuti midnight. Ndinoda kuti tifambe zvakanaka ipapa. Ndakazviwerenga chero nomumweya wechiprofita. Ndinozvitenda zvinyorwa zvaamai White, nokuti hazvisi pfungwa yemunhu, hazvisi zvinhu zvakazviwirira zvega, hazvisi zvinhu zvakabva kune rimwe simba kana risati rari raMwari. Papeji 60 yebhuku rinonzi Great Controversy rakanyorwa naMai White, peji chinyi? Page 60, Great Controversy. Panotaurwa pachinzi, kana ichinge midnight, pakange pava pakati pousiku, kuwanhu waMwari, muri kuvanza zvakanaka, kunyika, panyika, kuwanhu waMwari, zvikange zvaa midnight, zvazvinenge zviri kurimwewo diwi, kurimwe chi? Ende diwi iroro rinenge risiri raMwari, rinenge riri diwi romuwengi. Igandiite zvokuverenga. But the noon of the purpose was the midnight of the world. A Great Controversy, page 60, paragraph 2. Tichiturikira zvinoti, asi masikati iri rakacheka, ndorinonzi rakacheka nyika iroro rechipapa, ndiwo kuti kudii, kuti kuwanhu chi pausiku, pakati pausiku. Pari kunzwika? Saka Mwari vatiitire zvakanaka. Kana kuchinzi pakati pousiku kunyika, kuwanhu, kuchipapa zvinenge zviri chinyi? Kureva kuti uku kuri kuitwa sei? Masikati kunoitwa sei? Kunopfakanywa, handizve? Ndonguva yekuita mabasa ese atinoda kudini? Because rakacheka chinyi? Chiprofita ichi chiri kuisa pachena kuti kana kuchinge pasi rese rakatemba, rakamirira kuoneka kwamwanakomana anonzi Jesu Kristu, machechi ose 10 virgins dzinomirira makereka ane shoko rokuonekwa kwaJesu Kristu, zvisinei nekuti are they true Adventists or not. Muri kupabata? Because zviri panyika ka machechi anozviziva kuti kuri kuuya tenzi Jesu Kristu, kunyange zvazvo pachizowa neconfusion, kureva kusangana, kupesana, kunyongana,
kwedzidziso kokuti munodzidzisa kuti tenzi ari kuuya asi pakanga papera gore moimba zvakare kuti gore rino rakatipfuura wamwe wese wakatofa zvinova kuona Mwari imi makamirira futi Mwari ari kuuya wacho. Pane pachida kungokorektwa doctrine because zvinenge zvakukontradikirana kuti munoti makamirira iko kwaendwa. Kune kudzoka kwaJesu Kristu kwechokwadi kwete kuti panofa munhu woga woga. Teaching hiyo haina support muBible. Pari kujeka but hatipo Bible ndiripo kuti chinyorwa tangodzamura panapa kubva mugreat controversy zvikanzi kana ichinge racheka nyika kuchipapa kureva kuti panyika zvinenge zvakaita sei inenge iri chii usiku hani usiku ndo huri kutaurwa pana Matthew 25. Muri kubata zvakanaka. Matthew 25 inoti zvino pakati poi kana pachinge pakati pausiku panapa pana Matthew 25 zivai kuti chinyorwa chaEllen White asiri kupesana neBhaibheri chiri kureva kuti zviri kunzi pana Matthew 25 pakati pausiku izvozvo kuchipapa riri mugenengene. Padzwika here saka ngatifambei zvakanaka. Ndoda kuti vanhu vaMwari muone zvimwe zvinhu zviri pachena chena but usingazvione wega. Dekarai wani. Ndoda kuti vanhu vaMwari vaone zviri pachena chena. Mainzwa nyaya iri panapa. Panzi kana kuchinge pakati pausiku kupi panyika inunu kupi masikati kupi kuchipapa. Anenzeve dzekunzwa nganzwe. Saka panapa zviprofita whether uchida kuzvitorera muBhaibheri kana uda kuzvitorera kuSpirit of Prophecy pari kunzipo pane 1 or 2 wakamuka. Mambo wanzwa ndewapi newapi? Kune kwete wakachenjera wese. Haleluya. Ingoti wasikana wakazomuka. Muri right. Mira ndite rephrase mubvunzo wangu. Wasikana wasati wadaidzirwa kunzi yecho chouya chikomba hapasati padaidzirwa kana kuti pachiri muprocess yekudaidzirwa wari muprocess yekumuka anditika wasati wapepuka wanawa pane 1 2 wakamuka. Unodaidzira nani futi ari right nomukwambo. Mukwambo naida kumusiya kunze kwenyaya. Ndanani wari panyika wakamuka vanhu 2 tawana ari kudaidzira nani uyu wari kuteerera murume nani muri kubata zvakanaka. Are we together church? Zvakamuka panyika pasati pazomuka machechi zvikwata zviri zvewanhu. Kune mudaidziri Poshi, kune chipapa, zvakasvinura kuti ngwa zviri zviri before anyone else azomuka. Muri kundibata here zvakanaka? Muri kubata zvakanaka? Saka ukazoona wanhu wachiita dambudziko nedzidziso yedu inonobomora pachipapa nemitiro yacho nechikara chechipiri chakaita mufananidzo wechikara chokutanga, inyaya yekuti tisubadzi neichocho chikara nechinochiitira mufananidzo wakamuka panguva iyoyo, because chipapa hachisi kumuka chiri chega, chinomuka nevanoda kuchiitira mufananidzo wacho. Zvirimo muBhaibheri imo. Muri kubata zvakanaka. Zviriko
kuti unogona kusangana nevanhu wachikuti mimi sei muchiti kana muchiparidza munongobata ipapapa. Tisu tiri 2 takasvinura before kwazomuka wamwe wesa. Haleluya, haleluya. Makambosangana napo here? Makambopfuura nazvo here pazviri? Nditenzi vari kuisa pachena tunhu turipo pachena nguva dzese but tusingaoneke. Muri kupaona zvakanaka? Ndiri kutaura shoko iri ndakagwinya pamberi patenzi nokuti Mai White wachizonyora kune imwe nzvimbo wanotaura wachiti mumazuva ekupedzesera vanhu vaMwari, vanhu wani wanofanira kutarisisa, they must watch the movements nemiitiro yesimba iri rechipapa nekuti hariite chinhu pasina. Uri pabata zvakanaka? Ndakazomboshorwa rimwe gore nevata hapana chinhu chakaipa sokuti unoshorwa navanhu vanga wakatemba mani. Takafamba tese nedzimwe hama dzangu kuBulawayo uko kusvikira Mwari wazoratidza zvinhu izvi. Ndobva ndachema neminamato kwenguva refu kusvikira chakazoita kuti tisiye Seventh Day Adventist. Ndipo ndakambozvitaura takange taunganidzwa painonzi Civic Hall muPine Town, Durban, South Africa. Yainzi sabata rekuti makereke Seventh Day tinge tiri panzvimbo 1, a big hall sekuchingwena Ziku Hall. Saka takanosanganapo, awari kubvawo kwawo, awari kubvawo kwawo. Tiri ipapo nguri ndakunetseka nemunamato ndichishungurudzika nezvanga zviri kuitika. Tapinda muya tandakagara mudzimai wangu apa. Then parutivi apa pane imwe muchembera wataisimbofamba nawo panzvechinamato zvakanyanya. Ndagara pana zviri kuitwa muhall muya before preaching and what. Pakatora nguva kuchitambwa zvisirizo kumberi, kuchiitwa maprogramu andakashaya Mwari maari. Saka ndakaramba ndichisurungwa ndichirwa nemunamato ndichidi tafamba ndakagara paya. Mwari wariko wanawo Mwari. Pandatanga kuona kumberi kwakagara timu yese yaSatani kufront kwechechi. Unoziva ndakanetseka ndikati ndakarara ndiri kuita sei. Saka ndakatadza kuziva kuti chii chiri kuitika kwandiri because vision yanga iri so clear. Ndobva ndasumuka pandabuda panze, hapana ndataurira. Ndaenda panze ndiri kunamata ndakamira panze, so vanhu vari kuya pamwe ndiri kutombomhoreswa. Then ndibva ndasuduka kuenda pangu ndega. Ndiri kunetseka manje kuti is this in a dream or what, but ndiri kuzvidzwa ndakamuka mani. I prayed kuti Mwari kana ari Satani ari kundoonesa zvisiri zvokumberi uko, ndiri kumutsura iko zvinezvi. And then the Lord, Mwari wakataura zvikanzi, ndini Mwari wako waAbhurahamu, Isaac, Jacob. Mwari wakazvidudza. So ndiri kukuratidza zvamira zvaita imba iyi. Zvauri kuona ndizvozvo. Dzokera unogara pawanga wakagara, ndichataura newe zvekare. Ndadzokera muya. Ndangochiti undu zvino unge munhu ndakutya manje kusumudza musoro kutarisa kupi. Akafora mafundisi achipanana maintroduction kuti uyu uri kuita degree rakati hawachi. Kwakaita kachinguva ndichimbozvinzwa chenjerero bva yangodzoka futi yakadaro picture iyi. Ndikaoneswa zvese zvewomen ordination kufront kwacho ikoko. Then ndiri mukati mekuzviona izvozvo takange tamboita mutsimba wrestling with God imwe night kungulumane before ndaenda kuSouth Africa.
pakarwara member yechechi zviri serious zvezvokunge kutokanganisika pfungwa izvi madhimoni. Ndopatakazotaurirwa zvese izvozvo zvokuti takanetsana kubva kuma9 PM. Ndaitova nevamwe wandandinawo taiwe about 5 or so, ndakadaidza varume 4 inini wechi5, then tikarara chinamata achiramba kuenda kusvikira kuma past 4 when the Lord showed nenzira yanga isina kujairika kuti chamuri kunamatira ichi chiri kurwisa bhokosi idhimoni rakamedzererwa bhandataura parakanga rakaisirirwa. Saka ndobva ndati kune wangu wariko, torai chibhaketi. Mwari wati paida kuitwa zvaida kuitwa, ndobva ndikati Mwari wati chakati dhimoni rakakuma iroro wakomana. Ndikati winzai bhaketi waite zvokurutsa aibude badhimoni iri zvakadyirirwa muchakati, rikarira kubhonga kunge shumba munhukadzi. Nakuratidza izvozvo iwewe soja igamba raMwari ndiani maita zvakanaka nekuti hamuna kuinza wafundisi pano bhokozi wafundisi ndewedu. Fair tichinyatsokutaurirwa kunzi zvikanzi tabata chingi yainzi pakataura conference kunonzi kuchiri kwataenda kunotenga mabhuku kwainzi kuunion. Zvikanzi neunion tapedza hakuna ndekwedu. Ndikati handipo bakuita discussion nemi, budai muende. Rikataura kuti taibva kuLebanon. Ndapinda muSouth Africa takanodhomana kwana mhashu kuyakuya nesame demons zvikanzi ari pano futi. Then papazoitika yandikutaura yeCivic Hall. Saka pandakazowaona wakati ngwanda kwesoko, Mwari ndobva wanditi uchatondera here pangulumani zviwani izvi wakabatwa wanhawa, imba yangu yazara makororo, buda muno. Murupanzwa ukumune kuti waripa murume mukuru kushima musodzi pasina aro, ahana kurohwa, ahana taudzwa naye, kungotanga kuchema. Ndo experience yandakapfuura nepairi bandiri kutaura midnight. Kwakubuda panze ndobva ndawadaidza iwo wauyawo mani. Ndikati amai Chingwena ndageza tenzi wati ibvai ipapa, imba yanyangara, zvanzi imba yangu yanga ichidaidzwa nezita rangu yazara makororo, mukati umu wari kumberi uko wanhu wemuwengi. Ndokusiya kwatakaita. Ndakange ndiri mhando nanhasi I'm an Adventist wema-Adventists. Unondibata zvakanaka. But kana ari tenzi waratidza hazvisi zvangu kupikisa. Ndiripo kuti tafamba nevakomana wandandiri kutaura kuti unozoshorwa nevaunenge wanga wakawimba. Tafamba ndakuwaratidza zviripo. Ndakazonzi nomumwe wacho aitowimbika kwazvo. Zvikanzi chaunodetsera Chingwena unoramba uchiti nanga namapopu, vanhu vaya havana kuipa sezvaunotaura. Bva tangopedzerana ipapo. Ndikati handisati ndamboziva kuti wakachinja kuita advocate waSatan. You now see light in the pop. Ndiripo kuti pakati pousiku chechi isati yamuka, including Munier, because he's part of a virgin akarara, wasati wazviona kune 1 mudaidziri akasvinura, 2 namapapa ari kuziva kuti iri midnight kuwanhu uko inunhu kwavari, wari shishi kuita zvose zvokurasisa vanhu apo vanhu vari kurira ngonoro. Wachiti takatarisira kuuya kwaJesu Kristu. Nazvino nanhasi uno ndinosimbobvunzwawo nevamwe, chii chakakupa kuti usiye chechi yakanaka kudaro? Zveshuwa yakanaka. Doctrinally hakuna chechi inopfuura Seventh Day Adventist. Yakanaka kudaro, but iko zvinezvi yakainfiltratwa, yakapindwa nemhando. Mhando bva yatanga kuoresa musoro, leadership. Saka mai waiti wachizotaura kuti zvekuuya kwemwanakomana womunhu
sezvazvanga zviri pakuuya kwekutanga hazvina kupuwa kuwakuru wedzikereke. The tidings of the coming of the second coming, like the tidings of the first coming, were not and are not entrusted to the leadership or to the leaders of the churches. Hazvina kupuwa kwakuru nekuti wakuru wakasarudza kufamba nomhandu wakaita vanhu wanoita kuda kwemhandu panzvimbo yekuda kwatenzi. Chero ukaverenga scripture nhasi uno inotaura kuti pakuuya kwekutanga kwaJesu Kristu wakuru wanga wakagadzwa kukereke kuJerusarema hawaiziyaba nezvenyeredzi yakanga yakabudira varume vaibva kumabvazuva nevanhu vaifudza makwai mubani. Urubabata zvakanaka. Inongoramba ichidzidzisa kuti zvinhu izvi zvinopuhwa kumudanidziri wopakati pousiku. Saka wakawa wadanidziri wopakati pousiku, nyeredzi inoikuwa ngoi. Ndiwo vanhu vokumabvazuva vaibva uko zvavo nevaifudza makwai. Ndo vanhu vaidaidzira ivo kuti ime pane zvatiri kuona uku. Ukada kuenda kozvidaidzira kumaarea uku kwakarara vafundisi, kwakarara muprista womukereke achiti ndoda kukurumidza kurara kuitira kuti mangwana tigondozoita basa kukereke ratenzi, uchidaidzira kuti kune nyeredzi yandiri kuona, wanenge wachiti ndiani unotinyangadza kuti itire noizi kwakadai so, ini mangwana chida kumuka koita basa ratenzi. Hatina kupuwa message yakapawa. Hatina kupuwa zvinhu zvakapusa. Zvino nekuda kwenguva ndinoda kutenda Mwari ndibvumira kuti ndiparure nyaya yepakati pousiku. Ndinoda kuzoti Mwari wari mubatsiri wedu, tisumudze kubva patasira, muone zvinotaura kuti chinonzi rakacheka nyika nonu yechipapa nousiku hwevanhu chii uye zviko pakuswedera. Haleluya! Zvinotaurei pakuswedera, pakukwana kwenguva yemwanakomana womunhu. Nokuti ukaona zvadaro zvanzisumudzai meso enyu nekuti kuswedera kwenguva yacho kwasvika. Mwari mupenyu wakomborere kuverengwa kweIsraeri nokuti nderechokwadi. Amen.